Muri yeZimbabwe aiwa zvazoitika manje nekuti vanhu vosuspecta vanhu vochitaura kuti Sadc yachizosvika muZimbabwe. Aiwa nechiitiko chaitika patinoona kuti ZVAITWA aiwa inotaura mashoko ekuti aiwa zvatiri kuona kuti Mnangagwa anenge akumhanya noda kuti Sadc inenge yakusvika. Muri yeZimbabwe pane chiitiko chaitika chatoda kuratidzai evidence atoda kushowai. Sara kuendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira vosubscribe wolike motina on the bell icon. Tambochona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti muri yeZimbabwe Harare izvezvi muri kupisa. Nona ZVAITWA inoposta picture aiwa yobva yanyora ichiti why is Zinara engaged in panic and road construction ahead of Sadc meeting. Ndozvari kuya vachiposta vachiti aiwa pane construction iri kuitika vanhu vachishandiswa overtime. Aiwa muroad ichazofambiwa kana kuti mumugwagwa uyo uchazofambiwa nevanhu veSadc. Muri yeZimbabwe kumakwizvo izvezvi pakashata nokuti patona vanhu vachiti pacha mucomment section vachipindura mafungiro avo. Saka vanhu vanenge vachipindura vachiti the same reason why a neglectful parent buys their children new clothes when they are going to visit important guests for a prolonged period of time to save face and hide the traces of their neglect. Ndo mashoko anenge achitaura mwana achiti especially starting in town. Vamwe vachisvika vachiti asi kunyamugadziri vaenzeri. Saka ndo mashoko ari kuitogwa nevanhu vachiti aiwa panenge pazoshata manje. Notoona vamwe vanoendera mberi vatira mashoko ekuti it is not Zinara but Mofed and Ministry of Transport and Infrastructure Development. You are missing the point. Uyu mafungiro akeo arikuti aiwa you are missing the point. Mwanosvika achiti the good thing after the Sadc meeting ndo mashoko avari kutaura muri yeZimbabwe. Vamwe vari kuti aiwa vari kungogadzira nyika yavo sezvavanosongoita mazuva ose. Vamwe vachiti aiwa pazoshata nekuti vakuvhara aiwa zvipande zvavo vaida kuti road inake. Saka tiri kuona kuti masides 2 akasiyana vari kufunga zvakasiyana. Chimbotudza mafungiro ako kunoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa tudze mafungiro ako sakangana kusubscribe kulike tina on the bell icon. Tambochona maupdates andokupa pano paZim News Live.